taura kuti mataura Baba Masango makabva kuBulawayo magadzira muchiita mativi enyu muchibatsira vanhu tikanga tadonzwa kuti tiite zvamunokwanisa kwanzi mukwanisa tikauyawo tichitarisa kuti tive nemazambuko edu kwamuri nokuda kwokuti isu taitambura vanhu vakawanda apo pasango vakanamata vachinamata ndo vamati right kune vanhu vane vadata back to sender varume ndoita back to sender mukati nini back to sender ndoda kushandisa tsono munhu amame mozvionera varume back to sender private yemunhu handiteka handiti pakaungana vanhu back to sender inini mukuchinzwa two back to sender handiteka handiti back to sender yetsono inini handiteka saka igore ripi amutaira imimi Baba Masango chero mukaswera muchiita defensive yekuda ndati igore ripi nebaba inzwaika inini handiswera kutaura zvakawanda nditeka ndati igore ripi pamatunurira mupazivi here pamakuva iwe inzwa kana waunzwa ndokunosowera nditeka kuti vadzone zviita zvikumatinuna unosowera nditeka ini handigari kuBulawayo ndogara kuHarare nditeka wanyeba 1 connected direct nditaure ndirizokwera zvitaurirwa nemunhu wake nemunhu akatondibatsira sezvo mirai ndivaisei baba vaisei ndivataurire straight forward kutosera vachiti vanotaurira zvekuti kwanzi ndivanyepera kana oenda sei ndatoshamishika uka ndatovabvunza ndikati koimimi zvakamira sei imimi mira tsone chikoro chonzi Matinunura vanochiziva here kuvillage 9 handizozive manje Miraton murango wavunza chikoro ndavabvunza kuti kuMatinunura munokuziva here aconnectei ndivaudze izvozvo nandizokwira nditaurirwa nhema yekuita sezvozvo right ndavaeda Miraton ati vanotipika madzibaba Masango handinawo baba vekuzambia vari kuda kutaura nema Baba Masango mushe muri right ndosimba murakadi kuMatinunura muri kuziva here mugweru kumati kuMatinunura mugweru muri kuziva musati panhangeri pamakuva ari kugweru mumaziva koti ari mutawani koti kumutapa hamusatana madzava mateu here mimi hamusatana madzava mateu here mimi Masango aiwa Masango ndiri panapa inini zvandikuvunzai ingoti handizivi ndoziva ndigokutaurira ika ini sowe rangu andipeka kwete kutanga kusanangudza iwe ndaivapo kaini rini imwe kuti handipazivi ndokuudzai pasowe pamamuri inzwai baba kana ndikavhunza mubvunzo moti kwete handimuzivi kwete kupopota kana kuparidza ravidzai ndisanganai nemubvunzo inzwaika sanganai nemubvunzo baba sanganai nemubvunzo michitaura zvamuri kutaura paFacebook aiwa Baba Masango makauya kugweru mabva kuBulawayo vanhu vakakumirirai mukaisa musangano wenyu kuMatinunura pamakuva pazasi pane road inoenda kunangire kumajike dhuze tikasumudza mukatisimudzai mukataura kuti mune tambudziko rakati ngati haina ndoda zvokugadzirwa zvenyaya dzevana vangu vatositaurwa zvakawanda wanda mukandoita back to sender rini mobvunza mubvunzo upiko
wakamwandiyakwira ndichitaura ndichi gore ripi mimi takati gore ripi mimi amuna itaso here pagweru ndati gore ripi kozi ndira profita kunzeka ina nditeka kana ari muprofita wangu inini ndikubvunza ndi gore ripi mimi handisi muprofita wenyu kani ndati kana ndira profita mari kubwera nditeka ndati gore ripi imimi ndipindurei imimi baba masango zvokukwera kuvhunzana mubvunzo wedu ati amuna kuita here sewepapo nditeka hore ari apa nditeka ando hore ari apa nditeka saka ndoda kutsanangura zvamakandiitira makaitwa sei kokumwodzotsamwa chii matisi chimbobvisai mwana ruchema kuti anoizwa baba semana kuchema nditeka taura nyenyi mimi makaitwa sei mimi anditeka because inzwe hori ndinoda kumutaure pasina mwana apa ndiripo madzibaba ndiripo hold on ndiripo indine maprofita kwese kuyanditeka ende mazone kokuna matiye wanditeka uzvinza nditeka ngautati vakayagore ripi baba wanditeka uzvinzwa anditi ende vakaitwa zvinhu zvagore ripi anditeka bozi ngausirasira kudata vanhu nauti anditeka ngautati madzava makandipa chakateka anditeka ine atengese tsono dainini anditi yes alo tiripo zvinofunga anobhadhira tsono imwe kana maita mapipi enyama emaita muchititsiraka musaramba nokuda kwokuti kana tinge tabhadhara mari tinogwadza pasina mari zao ndatichitaurai imi makayagore ripi alright vane mwana ari kuchema pana baba hori ndati nde mwana chimborega ndipopedza nenyaya mwana ari kungochema pana naiba hori ndiripo madzibaba ngataureka gore rako makayagore rakana nditeka ndova vanyebe tondaona nauda kunyemba kuti wakayagore ripi ende mwedzi upi anditeka ani mapona ngataureka ndakayagore rakati pamwe pamwedzi negore vanogona kunge vakanganwa panhingiri aiwa inzwa hori handitengese tsono dj rekangonyaradza mwana wangu kozi ndataure nemunhu zviri fair kwete kukwira kuti atoda kunditaura tindivhunditsira pasina zvaakandiitira inzwa taurai makaitwa sei mimi ndinoda kumbopedza zvandiri kuita panapa then come back to you nai mangoita tapedza kana nai munhu wamwari tetine mabasa aiwa mwana wangu ari kuchema ka munori kuchema ndizva problem yemwana wangu alright ana chikutaurira madzibaba wacho vambva wadonha futi manje ana basa come sorry. Baba Masango makabva kubulawayo magadzira muchiita mativi enyu muchibatsira vanhu tikanga tadonzwa kuti tiite zvemunokwanisa kwanzi mukwanisa tikauyawo tichitarisa kuti tive nemazambuko edu kwamuri nokuda kwokuti isi taitambura vanhu vakawanda apo pasango vakanamata tinamata ndo vamati right kune vanhu vane vadata back varume ndoita back center mukati nini back center ndoda kushandisa tsono munhu amame mozvionera varume dj chimwana changu chiri kuchema shamwari nokutaura kuti ane problem nai baba wangu nai baba ndogara kupi nini zvokugara kwakuenda kwaita zvokubatsirwa handikasiwaitwarare izwaika baba wangu izwai inini pikicha yangu munayo ini indotaura zvawakandiitira chete pikicha yangu munayo here pikicha yangu munayo pikicha yako kwanti wakaita uri mukobvu ukaita mupfupi uri kumezi ndati pikicha yangu munayo here pikicha yako handina ndiri kuzii handisi kuzvinzwa senda private yemunhu handiteka handiti pakaungana vanhu back to senda inini mukuzvinzwa to back to senda handiteka handiti back to senda yetsono inini handiteka saka igore ripi amutaira imimi
Baba Masango chero mukaswera muchiita defensive yekuda ndati igore ripi nebaba inzwaika inini handisoswera kutaura zvakawanda nditega ndati igore ripi pamatinurira mupazivi here pamakwaya pamakuru vanaiizvanze iwewe inzwa kanewa uzwa ndokunosoverangwa nditega unosazodakuti vazvanezvita kumatinurira kunosoverangwa nditega ini handigari kubulawayo ndogara kuharare nditega wanyeba 1 2 ukuti azvodanzikana bhekisende patsono pakazara vanhu iwewe ane bhekisende gore ripi handitega andi bhekisende yetsono inini handiti vabatiwa nezvamune muchitira vanhu kana matauya korapiwa tarapiwa ungabva kubulawayo anga wachibva kubasa ikoko uchichibva wauya mugweru kana ndienda kukwekwe saka unonga ndokuvhumukira inzwa ndanditeka ende matonyeba nditeka hanana siwe mukwekwe hazana kupinda mukwekwe handiteka hazana pinda nasiwe mukwekwe handasana kupinda mukwekwe inini nena kwekwe kuitei simudza bhaibheri rako kana uri muchokwadiwe aiwa ndiri pachokwadi ndasimudza bhaibheri rako kana uri muchokwadi simudza bhaibheri rako inzwa usada kunyebera vanhu yanditeka ndasimudza bhaibheri rako kana uri muchokwadi simudza bhaibheri rako ndiri pachokwadi yes ndiri pachokwadi inini simudza bhaibheri rako simudza bhaibheri ripi handizvo bhaibheri ini simudza bhaibheri ripi ndasimudza bhaibheri rako kana uri muchokwadi bhaibheri ripi autaura iwewe kutaura kudenga kushamwari wako uyo munhu yanditeka hori munhu ngakupe picha rangu mane munhu yehori hori nani anoziva mukwekwe uzwa tu munhu yanditeka arikutonyeba hori yanditeka uza hori mubvunze ihori mwana sanya kurugare kuharara nditeka mubvunze anozasejera rangu reye saka hori kana munhu yanditeka ini handisi mujaindi baini handisi mukobvu ba yanditeka handisimbori mukobvu baini miri wangu unouziva yanditeka pakana pari mufuti hori ngata igore rakati inzwanze hori madzibaba asango ndakaya pakati mirai mwedzi wakati ukunza here hori handiteka izwa hori munhu ausakuti handiteka ndakaya mwedzi wakati ndakadanzi handiteka ndakasvika pakati ndakapinda pakadai kunza hori bozi hori ini musemanguka munoprofita hobho kunza hori zvafana kugweru handiteka kugweru naprofita wangu ariko ratinzwe zvaari kutaura shopaiwo nguva kwete kutirazira kunyebawo kutsvagawo mari kwavada kuita kana uri nenzaro zvanditeka ngavazotsvage mhosva pasina problem handiteka ona ndaka ugweri inini nandine mota yakaita sei patine mota yanga ndinayo right nandine mota yakaita sei iwe pandikaya pabulayo kwacho nandine mota yakaita sei sorry Oli, I think this issue inoona zvandoda kuita ka nemaitiro asona ndoda kuti inini ndofonera vanhu vose vakanga varipo pagweru ne wapanzwisisa yes hakuna kwaanombozvinga kuti unongakwera achizvidifenda ende ndoda kuzoti ndizomuvinga confront iye pake zvake pamhene handisweri ndichiita zvokukwera kuda kutanga kuda kundipa mavhunzo nokuda kwokuti kana chinhu chavanenge wakaita chisina kuti chinenge chifambira vanhu ka unenge wakuzvidifenda ini ndati ndokuda kuzouya kuzozvikonfranda ende navanhu vakanga varipo nezvo zvawakaita kwete zvokuti unokwera uchitiita kuti ini ndanditi back sender private kwawakanga uchitaura zvese zvokuti back sender saka nova tinoda zvokutsvaga wokungotsvaga chete vadonha madzibaba Masango because vakaifanira kupai nguva yekuti mukurukure ka motaura side renyu ivo votaura side ravo ndosaka mamuchiona ndandakanyarara ndada kuti mumbotanga mapedza shungu dzenyu mese then tozvitanga kunyatsotaura sevarume manje taakuita sei taakuchionesana because hangu inini manzwiro angu pamatanga kufona nyaya yenyu maita ndatotaura ndikatokunzwisisa iyo ndosaka ndatotrial effort ndikati rega ndivasanganise nani namadzibaba Masango vataure aiwa munhu baba unoona munhu kana achiita zvokutanga aita zvokuvhunduka unogofvunduka chii indotaura ndikuudza kuti wakauya akaronga sowe rake mugweru basa pamatinunura panoenda pamaswereji uchiinda kugame handiti kugame ikokoko ndotakadouya navamwe vakaita kumwe masangano vachida kudodiwa dabatsigwa vanhu vaida batsigwa aiteta mbiri achiite back to sender zvikanzi munhu anorwa back to sender tauya ipapo apo ndobva tavataura zvikanzi right kana kuda ndiro back to sender yachona mutsvaga zvinhu zvakati ava baba vanokuti vari kusumuka vachikutinesa nokuti vainetswa nabambo vavo vakasimudza zvikanzi hai ndokumbira regerero ndopa takapindawo pokuti tipinde pokuti tiite madhiri naye mubatsirwewo
saka uchanovhunduka iye handiti wakanga achiita mativi achiita masove makwesi kwakadaro ikoko unofunza kuti mota yandaini nayo ini ndichigwara nekona nditsvaga nezvemota yako vakashata ndichigwara ndotsvaga nezvemota yako ndokuenda nditsvaga nezvemota ndotsvaga iwe unondibatsira chete ndizvozvo chaizvozvo aiwa pakashata kana ukakwanisa kuti nhangire ukakwanisa nonazo kuvhunze kuti matinunura unoona angoti hauna mboenda mugweru yada angada pana makaenda mugweru ende akadonora akadosvika kuma2 aifanga kuti appointment dzaa dziri kuma10 svikanzi akandaneta ndakwandabva kwaichiti atiri bishi nebasa ndokupedza ipapo hana popedza nguva yakati wandei pezvo zvinobva amanya kuti kuno kweko wandakamirika ngatsvaga mari kwari yandotsvaga mari kwari iye pake zvake kufamba akatofamba nemari yangu saka maiti mari yacho chi $300 ndo yamakabhadhara 100 ende abadi mungotiwo makoshawo futi mwedzi negore ka dai mamuchizivawo mwedzi negore unoona zvinhu zvinoitika zvakabvunza kuti mai mwedzi negore kana ndaseka kana uchingova munhu unenge wangotaurirwa chokwadi chake unoziva kuti ndakaita zvakati mozvairovika naimwe chokwadi ichocho mozvairovi ndikupabata ende kuti svikepo kuti wane maaccess ekuti titaure zvino kati hatisina access yevanhu vanotsvaga saka ndikakwira ndakaisa musoro pakati zvizvo pakashata munomapawana izvozvo parikupisa reka tione nyaya dzacho just imagine iwo ngasi kwakuna vanhu here vanga vachiita izvo vachiita maaccess vaenjoya the access yekuti hapana mafollow-ups ende futi saka chinokanga mwaidemo asi munhu wakaitira anozvisiva chero kakwira wakaita zvaunenge uchiita ndozvaunenge munhu ambosera achimboti unokangama zvaanenge akaitirwa unenge achingochema newe ndingachema ti kugunun'ana nemunhu ndichitsvaga mari kwari kwandoita sei pakashata aiwa amawani alright mukoma wangu reka tione mukazongwana imwe evidence yamunenge munayo munongondipawo toona toshanda nayo sei aiwa ndinoitsvaga nevanhu vakanga varipo poseri chimbofira ndipoti ndosvika ndikwanzitsvaga zvimwe zvakati chii ndichazviyeuka zvakanaka zvose zvavanhu vakaita sezvaakandiitira ndozviziva handikangamo aiwa iri bhoma ida basa ndamutsvaga uyu handamutsvaga ndikaenda ndasangana naye payoutube kana ndakapuwa nedreamers kana ndakapuwa nani kana ndesi asi ngokumbiri yake aiwa vanhu vachiti varume vasangonopedza zvinopedza handinodoza vanhu tikauta kumwaya tichinda kano kuti uone dambudziko rako handinomapaona pakashata mukakwira chikwanzi ndotsvaga kuti kwai wangari saka unenge uchireva kuti vanhu vanorapa ndo vapenyu ka munhu unoya chipatara mupenyu by common sense chako chako aiwa parikupisa kangani pokuti munhu azopinda kana mutensive care handitonga chiwamonanga chichema izvi zvepo I'm being disturbed hamune musiri focus even yacho kuti ibude hainyatsobuda anyway thank you mukoma wangu mukazongoita imwe evidence munongondibata kana zvaatotaura kuti kwanzi ndinoda ndindotengwa zviya zvokuti ndotengwa ina nditengwe nemunhu munhu akazvikwanira zvavachizva ndokana itsvaga ndaioneka kwera zvokuti kuchitsvaga upenyu hwamwe muchiita zvokutengwa chandoitsvaga ndichinja ndezhara yacho nazvizvozvo ndikupaonevo ende mutorwarirwawo nemwana muda kuti mwana aite right hamungamboswere muchiita zvinhu ndingasora ndichiita nyangwe kana uchida kunyatsoona kuti ndotengwa ndingazotaura nana ezvana Andrew neshamba why can I talk for those people kuratidza ndiri kufamba nditsvaga zvedabasikwa tsvaga kubatsirwa
Hey, pakaipa very sorry mukoma wangu. Menoti nyaya yacho inogadzirika sei, but hey, neurombo nezvakaitika. Kana yange mari yacho yangoti kwanzi ndotsvaga mari yangu anga achikwa ndokudzorera mari yangu handidi mari dzake ndoda maresults. Mune makatoenda muchitsvaga Why kubatsira. should I? Kana angoti it's okay kana zvisina kufamba zvinofamba. It's not a problem. Vanhu vena kuchipatara vese vachida kudzoka asi vamwe vamwe vadzoki. Ati maitiro achiona kuti kumanya ndoda dambudziko rangu riri pakati iwo ntaura zveback to sender zvaunenge uchipiricha uchibudisa izvezvo. Pakashata. Aiwa iripo mukoma wangu maita basa tichikurukura tichionesana kuti zvakamira sei mune mizokubata. Inini ndimboregere kuwabudisa chero zvoswera zvoita sei ndinongowataura munhu anenge achingondita chakashata handimiri sezvaadotaura dai izvezvi munhu akanga ndakaenda naye akadondirifeya ndiwo ndichaenda naye tichatsvaga namba yake. Exactly. It can take time, but it can take time. Look what they did, but I will know. I will go with the woman on the naye. Yes.